represent craziness. And right now in the studio tonight, we've got a rising voice. His name is Nahman. And so buckle up and get ready for a great musical journey. Greetings, Nahman. Muriseko mkomongo. Aiwa ndire airi ariseko maweeks. Ha maweeks aripo. Zvame manje aripo. Anasi mafungo timboti tsika opa nepenyuro. Ya tafungo mbokutsika inkomo. Right, chimoni tauro nezva Nahman. Anonzi Nahman ndiani? Nahman mukomana anonzi Nathaniel Ugori. Akazvarwa kuwadzana 4 primary yake akadzidza pakuwadzana 4 primary school. Then secondary ndari yake ari kudzidza paNyavira high school. Uye ane makore 16. Okay, izvozvo uri kugara kupi? Right now ndiri kugara kuNyabhira. Okay. Zvemangoma izvi wakazozvitanga rini ende wakazvitanga uri kupi? Zvemangoma ndakazvitanga ndiri kuwadzana. Matangiro andakaita ndikuti ndaingoimba muklasi zvezvo ngoti ndiri kuprimary ndichingorova matebhu but maclassmates angu aitongonakirwa nazvo. Then 2019 ndo pandakazotanga kutorekodhawo ndakuti because ndaitotamba nemafira aitawo zvemusic up to now. Oh, ndobva watanga kurekodha 2019? Yeah. Kubva 2019 pawakarekodha une any song yawakarekodha unoti iyi yakazikanwa iyi? 2019 ndakaita song inonzi unondizadza COVID-19 ine nantori mfana iyoyo tungotiwo yakateererwawo munharaunda mandaigara. Then yekuti kuzvikoro pambonetsa nyaya yevana vaita zvisina basa kuchikoro ndotudza ndingatotiwo dzakateererwawo. Chimondudza kuti amwe manzi kwaunoita uko amwe maproblems aunosangana nawo kana kuti zvimenga mpinyu zvaunosangana nazvo chii? Nekusaidi kwangu chinhu chongoshota chandakaona right now sponsorship nemanagement. Mangoma ndokwanisa kuti marekodha then vanhu vanotokomenda vototi iri ngoma iri hit song but management kana isipo hapana kwandinichienda. Oh, management haisati yapo ere? Haisati yapo. It's like ndiri kutozvimanager. Oh, uri kutozvimanager? Yeah, right now ndiri kuzvimanager. Saka mashow uri kumbawana ere? Mashows hakumawana handinganyepi but panongoitwawo zvimabhashi kuNyabhira uko ndinongobatikirawo. Pane nangu kokwawo ndinongobatikirawo but handingati pesi right now zvakatoneta. Koma marecordings uri kuita sei pamarecordings? Marecordings ndikurova haipapo pamarecordings ndikurova. Oh, pamarecordings ukurova zvako? Paribo ukurova ezi kuti uri kutenderera kumastudio ese rika kuti uri kutenderera muNyabhira imomo? Handisi kutenderera hangu ese but ndingorera imo muNyabhira ndinongoendawo kumwewo apo neapo not pesi. Right. Takatanga kukuona iwo pakauya kuCity Sports Center. Yeah. Kucup Clash. Right. Nditaurira kuti zvakafamba sei kucup Clash? First time yangu handinyepa pacup Clash ndaitotyawo ndisatoziva zvonzo ndinokwanisa kuperforma here because confidence ndanga ndisitorina but handotenda Mwari ndotenda nemi mukoma zvakafamba zvobo ende pacup Clash ndakagumira musemifinal ende ndakazvifarira. Wakatomboeliminate wakati ya ipapo handirwadziwa ndotenda Mwari. Ndiari ni cup Clash yakapinda? Ndia 2024 last year. December kana kuti August na December. Pesa wakapinda? Yeah. Right. Ndikuda kuti timborova kana tuma rhythm umbotipawo zvaunoita. Alright, mutemo wedu weparedhiyo muno kuna wangu unauziva katimbe zvinyanze enda tibe politics. Alright, ndapanzwa. Taraman bata rhythm. Zatcom City, Free Mind Family,
welitsa na mandi free mind emaramani motora kaprina mofoti kopa mpepa angu ndokuda imese kuzindimi mafans angu pandoshaura mondipa nguva yangu free mind family muri vamwe vangu ndipei ground rakakwana kana ari mafesi akakwana musazodhibe mari yakakwana vasikana bobat please akakwana na mani ground rakakwana kana ari mafesi akakwana musazodhibe vasikana vakakwana mababy bobat please akakwana mina secured by the most high I think tonight someone gonna die ndinoreva idi andireveka lai vachashamisika nekuti zvandiri kugona think you I miss ndokumbira ruregerero kana ndesajisi mundipa ground rakakwana futi rine space ndotoda yamunoda ndisina kana riesi ndipei ground rakakwana kana ari mafesi akakwana one more time respect yo big up GMP standard temo man welitsa na mandi free mind emaramani motora kaprina mofoti kopa mpepa angu ndokuda imeseko zindimi mafans angu pandoshaura mondipa nguva yangu free mind family muri vamwe vangu ndipei ground rakakwana kana ari mafesi akakwana musazodhibe mari yakakwana vasikana bobat please vakakwana na mani ground rakakwana kana ari mafesi akakwana musazodhibe mafesi akakwana mababy bobat please akakwana mina secured by the most high I think tonight someone gonna die ndinoreva idi andireveka lai vachashamisika nekuti zvandiri kugona think you I miss ndokumbira ruregerero kana ndesajisi mondipa ground rakakwana futi rine space ndotoda yamunoda ndisina kana riesi na mani ground rakakwana kana ari mafesi akakwana musazodhibe mari yakakwana mababy bobat please akakwana na mani ground rakakwana kana ari mafesi akakwana musazodhibe mari yakakwana mababy bobat please akakwana motora kaprina mofoti kopa mpepa angu ndokuda imese kuzindime mafans angu pandoshaura mondipa nguva yangu free mind family muri vamwe vangu asingatauri oti hakugugaga ndoisa doframe pamwe nemabalga zvaka mani Yes. Please, Taramana, squeeze in another one. Respect. Perfect. Zvakaitika uCup Clash. Hondo iyo inenge club danger. Vafana vadiki vaizviti marenja. Namanchiri hoti chitori danger. Kupinda muresi oneka for the ranger. After Cup Clash, reingenda dzidzowo zvakawanda kuti sekalazi ndiyeta wanda. After Cup Clash, kona ngale ndiye ainzi mauto lipo kuisa vanhu mpoto. After Cup Clash, vasikana futi vaitodhisa kugombo kundati kwaipisa. After Cup Clash, reive ndavaendera necrown kugara pakanaka ndekuti chinzwa ndine maside hope kuitonge side kick vandidena ndikava pawo kaside kick kufamba lola asi vanoda kakwiki true or false vanodawo kafeki mutambo wachinja takutoti game changer chero baba vako ndimani changer kuda mafaro seglove danger real star plus nditori danger nemalenzi kuitonge septic ngoma indandi kuchinjonge optic vamakon isu tava mapoptic nyaya dzavo kuna monge plastic ndine maungironge delay ngoma iresi kumanyonge relay tinototambiriswa January to May manos tinotambirisa kunge pay haungafananidze Italy neBritish ndosaka peso chingotaura rabishi nyaya dzako idzi dzine masickness ndiri kuda kudzipodza after Cup Clash ndainge ndadzidzawo zvakawanda kuti sekalasi ndiyeta wanda after Cup Clash kona ngale ndiye ainzi mauto libo kuisa vanhu mpoto after Cup Clash vasikana futi vaitodhisa kugombo kundati kwaipisa after Cup Clash ndaive ndavaendera necrown kugara pakanaka sisingi hondo iyo inenge club danger vafana vadiki vaizviti marenja namanchiri hoti chitori danger kupinda muresi oneka for the ranger nemani maiwe namaliza neima he is live in the studio taura ineni Zimbabwe muri kumunzwa sei Nahman timu yangu iri paFacebook muri kumunzwa sei
Team yangu iri pa WhatsApp 0772162651. Taura ineni. Anonzi Nahman. Ayo Talamana. Squeeze in another one please. Azanze ngoma rekusire kukapla shiraka ipairo. At 27 before 11. Azanze kubata ngoma 0772162651. Team yangu pa Facebook murugumu kwa sei. Anonzi Nahman. Nahman. One makolabo watu waitere mukufamba kwako? Makolabo ndinawo but ema upcoming. Ndema upcoming. Yeah. Awusatu watu wapiwa omkana nema artist mahombe. Sure. Kwa ma producer panambo taura pai. Une ma producer mahomba watu washanda na wakati oire. Pama producer ndakangoshanda ne one. Timan Mozayani. Okay, vazhinji usati wawaniswa mkana. Yeah, sure. Aiwa, ndinovimba vakateerera ende patinopedza vanogona kuzokwanisa mukana wekuti umborowa ngoma. Ndinofara munenge mandibatsira mukoma. Right. Une mavideo akamborelease here? Yeah, so far ngati ndine 2 mavideo. Une 2 videos? Yeah. Wakatoisa pa YouTube? Yeah, aripo. Account yako unobatika papi? Kana pali pa YouTube, pa Facebook, kana pa Instagram, petu vanhu kana vachida mumanzi yako? Pa YouTube vanhu vakanyoroti Nahman artist vanomawana mangoma angu. Pa YouTube zvekare vakanyora zita ra producer wangu Immortal Records vanomawana. Then pa Instagram tungoti mamwe ma platforms vangonyorotiwo Nahman artist. Right. Vanomawana. Anobvawanikwa? Yeah. Ndiudzo kwa wakatarisira kuti gore rino iri parinopera unofunga kuti unenge wapapi oro paunoshuwira kuti unge uri? Tarisiro yangu ndeyekuti gore rino iri parinopera ndinenge ndatove pa level repamusoro ine ndenda kukwanisa kushandawo nema big artist nema big producer. Music dzangu dzakuterwo like ndatove celeb. Ora kuita celeb? Yeah. Ndiudze 2 maproducer ungade kushanda nawo? 1 ndoda kushanda na Oskid. Then 2 Simplex. Okay. Yeah. Ako kana pari pama tingangoti pama artist HH cards. Une ma artist HH cards era ungade makolabo nawo? Yeah. Right. Ndiudzo 1 wechidzimai mudzimai wanogona kuti ndogona kuita kolabo naye? Kuvasikana uku ndofarira Nishati. Right. Kuvarume? Kuvarume ndinoda tungoti 3. Ndoda Freeman HKD. Then kuvapfana ndofarira Libo. Then na Master H. Okay. Right. Zvandokuda kuita ka? Ndakuda kuti tirove 2 mangoma ekupedzisira. Ombonyatsopedzera Zimbabwe nyatsonzwe chipo chako. Saka toda kuti tibate mangoma 2. Ari padhuze reTalamani tibate ngoma idzo. We are the baddest around town. We are Immortal Movement. We are champions. Please drop it from top. Ade Nahman. Respect. Nasi chiri perfect mukoma tembo man. Nahman, chizwa, sing. Na wanadem, mirenti pinde muground diri number 11. Diri ingwe type, ingwe mbeu, ingwe version. Sand udze zvekurota, haizi vision. Nanga sanda swika ngati television. Takutoti neki kwete kutoti air. Tochinja mapatani kwete kuti magia.
isu vemvura kwete kuti mabhiya kana ndatibata nekuti makakundikana ka imi kunditsvaga kana pafacebook dai manga manditega monditsvaga ndane mari mobva mandibhega akati ijerusarema tisu tiri kutaurwa kuitonge nhau panotaurwa shona totaura chindau vamwe vari bhizi isusu tiri izi totaura nematanzi ahasi matanzi mugadheni medu toisa manyuwa toda vanoziva vakamachuwa kwete vakapfuma chero varipuwa tovhura masuwo kuti vagotsuwa chizwa zvinonzi best violence kana uri jenda zvauri kuti zakanzuru asi uri vhenda syllabus tube septic kana pavheranda ndakabhigwa naodri nekuti handina photo but ndiri photosynthesis vanokumbira nhamba ka ndiwo mamisisi kubatidza gwenya kana kushandisa mechisi unodei mabhanana chizwa zvinonzi Nahman anopisa vafana vadiki fese ndati ndovamisa hazvisi kuti ndiri kutodhisa but nekuti nawanademu gara zviya vazvikudza nawanademu kunge mombe dzangu dzandafudza nawanademu gara zviya ndine shiudi nawanademu tange mabvisa iri pride nawanademu zvanako isalaiki nawanademu kana zvakubhoa disilaiki nawanademu lockdown kana kuti strike nawanademu air force kana kuti nike man. His name is Nahman, and now I want to drop his final tune. Akana Nahman arkubata timu yangu nipewa moto. Out of 10 mnamureta papi timu yangu. All the way from Nyabira, he is a rising star, he is a new voice. Taramanande. Yeah, man. Well, it's an amandi free mindy yakadzira kabigi I don't play that league kuvarira kushata nemawigi vatambira mazigi dira rizari riri mujagi handichazimbe ndava egi saka ndati hello saka mabhebi edu ati bo ndongo kuda wakadaro mebo ndiri muraundi kutsvaga jobo Nahman one day zvinoita stable zviri padauni pati pamberi apo zvoita hai vanondisimbisa vesendo and sadby uwandiro nevasikana vachitonditi hai mihedzo ndoikunda chinzwa ndagadzira kahiti saluti kune agadzira biti baba harare vakabuka jiti kugarira sesiti ndiri honda but ndiri fiti moyo wakasviba uri jeti kupunzika seplate kugera zuda ndovhara neheti ndiri kukwira mudenga sereti vari kwanza dhibheti dhani mebo ada obeti ndoramba here ndichinokorerwa shebheti nevha saka mabhebi edu ati bo nokukuda wakadaro mebo ndiri muraundi kutsvaga jobo Nahman one day zvinoita stable zviri padauni pati pamberi apo zvoita hai vanotisimbisa vesendo and sadby kuwandirwa nevasikana vachitonditi hai chezonzi so saka ndikati Nahman munomuzira kupi kuclash left or right vamwe vamuzivira kubash vamwe vari vice futi vamwe vari gosh vasikana vandiunganira satcom city ndajoina inomanyara ipapapa gori rino kunofiwa ipapapa swedera mudhuze ndiri kuti uri chapapa Nahman atsatcom pakaipa ipapapa saka mabhebi edu ati bo nongokuda wakadaro mebo ndiri muraundi kutsvaga jobo satcom city one day zvinoita stable zviri padauni pati pamberi apo zvoita hai vanondisimbisa vesendo and sadby kuwandirwa nevasikana vachitonditi hai miedzo chinzwa ndagadzira kahiti saluti kune agadzira biti baba harare vakabuka jiti kugarira sesiti ndiri honda but ndiri fiti moyo wakasviba uri jeti kupunzika seplate kugerwa zuda ndovhara neheti ndiri kukwira mudenga sereti vari kuwanza dhibheti dhani mebo ada obeti ndoramba here ndichinokorerwa shebheti nevha. Yes, it can only be Nahman, all the way from Nyabira. This is what we do each and every Thursday. We give opportunities to rising voices. And of course, remember next week we will have Gospel Warrior Escobar in the building, and we will have Windsor in the building. Until kuchoka utuwechi 3 tones ani. But I'm not going to do what I'm going to do 3 ndiani. So first hour, Tirenga Tina Gospel, second hour Tina Windsor. More to the third hour ndiano amorkuda. I think we'll go triple spin next week. 3 my artist in studio, my easier. 0772162651. Mongo nduza kuti mne mchiloti tite sei. Nahman. Emko.
Alright. Usati waenda kumafans ako ngade kwaunza kuti chi? Mafans angu ndongomaudza kuti ndokumbiro follow, like, comment pama social media platforms angu Nahman artist. Now pane brand new iri kubuda mangwana randamborwa freestyle rinonzi ndipe ground rakakwana. Then video rozouya coming soon. Then Bolatu rakabuda last month ritori nevideo. Vanga usati variziva vanogonoriona pama social media platforms angu Nahman artist. Ende chandirongokumbira chimwe ndechekuti kana pane vanokwanisa kubatsirawo sponsorship nemanagement, ndingatofara kana vakao. Ndipo namba yako yekuti vanogona kukubata? Vanondibata pa 071 4698 068 071 4698 068. Iyi namba ndiyo ungofona chete. Then WhatsApp vachapuwa na mkomongo andauya nawo. Alright, mkoma zvikufambere. Right, munogona kutipawo namba dzemukoma nadze WhatsApp. Dzanogona kubatika pa WhatsApp. Anenge achida music yake tikwaza kwasendera pa WhatsApp pa namba dzinoti 0715 969 443. Yeah, ndipe namba zvakare. 0715 969 443. Aiwa, thank you so much King nekuuya kwamaita nekuperekedza kwamaita mukoma nawe. Aiwa, totenda. Nahman, waita basa. I wish you the best shamwari mukeri yako. Ndongosimbisa vandasiya kumba. Right, simbisa yako. Ndosimbisa mukoma wangu Tonde panyabhira, ndosimbisa friend yangu Onesimus, ndosimbisa Young Pogba, ndosimbisa Meli nevamwe vese vakateerera. Then ndo andasiya kaakapela. Right, siyako. Namandi free mind ndeti ndichawana plan ichibva kumakore seinchiti ndikafamba ndoti pore pore kuti unzi munhu azvisinyore zvachinenge chikafu chisinga ore. Ndikatenga mota inofa, ndikatenga imba ndinoitengesa, nhamo yazondigura yandipenyesa, madzibaba uyai mumbondiyeresa, nanga ndisina friend ndiri kuprimary, ndaida kuzoimba international asi zvakaramba, upenyu hwakaramba, ndichida kunyura murudo ndaibondera, Mwari vane foni here nimbovafonera, ndinosangana nemunyama ndina laki, ndiri kuenda kupi ndiri kudzoka beki. Aiwa, heavy. His name is Nahman and he's in the building. 11:15 is the time. Zimbabwe, we do this each and every Thursday night. It is the Zimdancehall Overdrive, 9 p.m. right till midnight. This is how we do it. Taraman, take it away. Free mind, full life kukomela hadisi mazimba tiri kutendelela matress tiri kufalela life